The First Lady of the Republic of Zimbabwe, Amai Auxilia Mnangagwa, aiwa hupa mathreats kuna Wikino Chivhayo vachimuudza kuti havadi kumuona zvekare aiwa paState House nekuda kwemashoko akabuda muaudio iri kutendera iri kunetsa yakonzeresa kuti isheke macountries ari muSouthern Africa ichiexposa the Republic of Zimbabwe netop leadership yayo. Saripina mashoko ataugwa panapa achibuda muThe Standard Zimbabwe. Notibva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Tipinda mubepa reThe Standard Zim tonoda vanotara mashoko kuti First Lady Auxilia Mnangagwa is said to have ordered controversial businessman Wikino Chivhayo to be shut out of the State House after a recording of him allegedly boasting that President Mnangagwa is in his pocket. Ndo mashoko atiri kuona kuti Amai Auxilia Mnangagwa vakajamuka vachiti aiwa chii chakadaro munhu anodzikisira mutungamiri wenyika, munhu anodzikisira aiwa mutungamiri weThe Republic inozikanwa aiwa muAfrica yose. Sachimbotudzai mafungiro enyu munori kudii pamusoro pemashoko abuditsiwa naMai Auxilia Mnangagwa. Tira mashoko kuti Wikino Chivhayo hatidi kumuona zvekare paState House. Chimboti kudii, munoziva nhau yaWikino Chivhayo, munoziva influence yake, munoziva kuti Wikino Chivhayo munhu akaita sei uye influence yake muZANU-PF yakamira sei. Pinda mugome section medu mutudze mafungiro enyu. Musangano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.